Pamberi paMwari. Zvandichataura zvichava zvechokwadi. Mwari andibatsire. Someone else? Mai nemwana wenyu? Auya mukadzi wacho. Yana nguva. Aripo ndamuona manje. Uya chamwa. Tonderai. Woza na. Ah, ari panze. Tonderai wani. Mshedzi yawe yagara. Mudzimai watonderai wacho ndo. Ndo? Akapfeka yetiweta. Akutukai futi. Angu ndiri musoro muhombe ndikutuka kwaka. Ya pamuroora mutuka amweni. Aiwa uya ana unotuka ana nganitunga kanditonde. Mwana wenyu. Mm. Alright, muroora wapona. Apo. Abuda. Abuda. Asi auya pano. Asvika. Pamusoro ichangamire Tonderai anoratidza kuti ari rude. Kunyange paakapiwa masamona ane zvakawanda zvaaitaura dare kwacho handitouyi. Saka maitiro aari kutoita iwo ari kutoratidza kuti Asi ari panze. arikutozvidza. Mutore. Mutore avo. Mutore. Sumukai, mutore. Marudman ndoatinofarira. Maninja. Maninja ndoafarira sei. Muti vanenge vachitsika ivhu ravo havatsike ivhu ramambo. Saka tinogona kumboshandana. Amai mungatsanangure here kudare rino kuti makatukanidzwa dzana nemwana wenyu zvaita sei uyezve maitukirwei? Nyaya yakatanga pakuti ndakamuti ndikuda zvidhina ndovaka chi ndovaka kamba kekubikira. Saka pane zvidhina zvangu zvandakatenga ndobva vashandisa. Pana paoven pangu ndikuda zvidhina mangwana ndoda kumukira kututa zvidhina. My worship anga Ndobva hapana hapo but anga aripo. Zvakanaka. Ndawaenda mumbomuona akagara pana. Unongoteerera tongomuudza dare richatonga asipo. Ndobva ata zvidhina zvenyu hapana zvidhina zvenyu zvakapera kuparara zvese hapana zvidhina zvidhina ndinoda kuzvishandisa. Ndikati aiwa utaure kudaro ini zvidhina mangwana ndinomukira kututa musi wa 18. Ndobva ndamukira kuseni seni ndobva ndatanga kuita sei kututa zvidhina nedhishi. Ndobva auya pahofo ndibva ndandiri. Ndobva ati ah mungoita nharo asi zvidhina zvenyu hapana chi hapana zvidhina zvenyu zvakaparara. Ndikati aiwa nyangwe zvakaparara ini ndikuita sei kututa zvidhina. Kuti zhizha rega rega ndichingobikira panze mvura ichinaya. Ndobva saka mbangu kubikira. Akuenda kumba abva pahofo ndobva ndobva ati ah makakura chi makakura musoro mahara. Ndikuita nharo dzisina basa ndokutukana chete kwakandiita. Akuda kumhanyira kuti andirove. Akuda kuti andirove ndobva akubatwa nemukadzi wacho nakuda munin'ina wake. Ini ndobva ndazobva ipapo ndichienda kupi kwasabhuku ndopandakazoenda. Mati mimi akauya akakuonai pahovha muchinhonga zvidhina. Ndobva asvikapo mukataudzana naye akuenda chinhambwe ndopaakazoti makakura musoro mahara. Saka imimi makazomudaira kuti kudii paakada kuzodzoka kuti azokurova yako? Ndikati Paakati makakura musoro mahara. Ndikati iwe mwana wekuchengeta chaiwo ungandikunda kuudza kuti ndakakura musoro mahara. Ndobva ndachema vai. Akuda kuuya kuti andirove ndopakazobatwa nemukadzi wacho naimuna wacho kubuda. Zvokuti imimi makamuti mwana wekubereka unganditi ndakakura musoro mahara. Ndobva matanga kuchema ndobva Ndobva atodzoka. ndamuti uri imbwa yemunhu wanga mundudza kuti ndakakura musoro mahara. Alright. Makataura mazwi kwaari. Isai ruoko pasi mudare hamusunzwe maoko. Makaisa ruoko. Ah, kana muda kutaura munai monyoresa kuno. Makaisa mazwi kwaari. Iye ndobva azoda kudzoka kuzokurovai. Eh. Alright. Saka imimi pachiitiko ichochocho imimi saamai vemwana baba variko here kumba kana kuti vakashaya? Aiwa vaka Anonzi vari Action baba acho. Ngomira amai anonzi Action Tsunzanyika ari kupi? Ndiripo. Ane mukoma here kana munin'ina? Ngomira shama. Eh ane munin'ina. Mumwe wacho mati anonzi ani? Sami John. Sami John ndopi? Ini ndakabva ndaenda kumapurisa Ari- nguva iyoyo. Alright. Chimbomirai amai. Ingosumukai mutaure zvamuri kuziva imi. Action imbobuda panze. Ndokusheedza manje manje. Pamusoro yedare. Ini ndiyo ndiri kupa umbowo chete. Kuti mhirizhonga ndakainzwa ndiri pamunda pangu. Ndizvo. Ehe. Ndichimhanya ndichisvika ikokoko ndakaona witness ikuru ndiyo yanga isati yasvika yanga isina kunyoresa. Ndiyo ndakaona achichi ko mudhara panapa ndaneta kubata vanhu ava. Saka amai vapinda mumba muchina achida kurwisa amai. Ini pandakasvikawo ndakaonawo uyu akabata zishamu mukomana asiti da kuvarova amai ava. And panapa kana vakasauya nomupurisa panapa havapagare panapa. Vatovarova zvekuti kana ivo havazombodaro. Unopa kutenda. Mwana uyu. Mwana uyu aidaro. Ndakati ah ivo zvauri kutaura zvazvikwanisiki zvauri kutaura zvakanaka amai ava. Ini ndinoda kukumbira kuenda zvangu kuti ndinoudza mapurisa nokuti chiitiko chiri pano ndinozokuvadziwa ndisina kuziisa vemutemo. Ndinokumbira kuti mundiperekedze ndisvike pamba apo taibva pasabhuku. Ndakawana vakavhara vakavhara dhoo vari mumba. Muchinda achipinana neshamba akati da kurova amai ava. Kutuka zvangu hana but ndakazo pamwe wakatuka aindisati ndasvika asi iye intention yake aida kurwisa amai ava. Amai vangu vakavhara dhoo. Amai ambuya vasabhuku vachiti ii huni dai vakwanisa iya varova ngadai vatovakuwadza panapa. Ndakati inini zvakadai so ini handikwanisi kuzvinyara nokuti ndiri mupurisa wamambo. Ndakutofonera sabhuku kwaari. Vanhu bata runhare ndovanamufonera. Ndinoti sabhuku ndizo vanga vari samamino wakanga vari. Ndakati no sabhuku noise iri kuitika panapa haisi kutombofadza. Otherwise unongozosvika woona kuti pane zvazoitika panapa kana kuti munhu akuwara kana zvai ndakuzivisa sezvo ndiri mupurisa ko ndangoinzwawo ndiri paani si kuti ndasuniwa asi ndangoinzwawo ndichifamba kwanenge ndichienda. Asi makazorambidzirei kuti asarova amai? Haana Asi chiito choda kurova amai makachiona? Ndakachiona. Nemhonza yanga inayo? Ndobva ndazovatora ndichienda navo kumupurisa kwaBarnabas pagore. Yakasorovhwa sei kumapurisa? Mapurisa vakataura nyaya yavo vachitema. Mupurisa akati iyi nyaya imi endai kuchitindiwa. Kuchitindiwa kana ndipa guwa iti kuti ndinotora mukomana kuti ndiuye naye. Iyi guwa iti ichabva kuchitindiwa. Ndo zvakazoitika izvi. Amai, kuchitindiwa makanzi kudii? Kuchitindiwa takanzi vari kuuya kuzomutora, imutori kumapurisa nyaya. Nanhasi asi tauya kuzomutora. Havasati. Pari kunetsa kuuya panokwirwa ndege, pane rwizi. Chedzai vasunda nyika. Muri makabereka vana vangani amai? Ndine 3. Iye mukomana ndochingani? Ndokutanga. Vanoinjai chai? Baba vari kupi? Vakarwara. Varwara. Vasinza nyika. Ingomira henyu papa tiudzewo zvamuri kuziva pamusoro penyaya iyi. Pamusoro pechangamire. Ndofunga inini ndakamuka ndichienda kumunda wandakura chibanda. Saka kumunda kwangu nepamba pavo ndofunga tingori pamhiri. Zvekuti vanhu vachitaura Unonzwinzwa. Ndinotovanzwa ndiri pamunda pangu. So taimenya chibage ndine vana. In fact hatakutakura chibage tisati tachimenya zuva wacho. Saka ndakutanga kunzwa noise kutukanidzana. Ndobva ndamirawo ndichitarisa because panooneka. But time yandikanzwa noise, ndakazonzwa noise yaityira iri kumba kwasekuru ava. Vanobva sabhuku because vavakidzana. Saka taikunzwa kungotukanidzana. So ndakabva ndazobva ipapo enda kuenda kumba. Noise yaingodii? Yaingoitika. Ndikati ah mheno zviri kuita sei? Zviri kuitika pamba. So ndakazoona sekuru ava. Vana vari mwana wamudhara ndokuti ndovanga varipo. Vauya kumba vachidiwa mari yavo yavakashandira kupfuura. Ndichoti ah hande kumagoni ndokuchinja ndrese ndokupa. Ndova ndikazobvunza kuti imi mungandiratidza chii noise yandaona apo yanga ichiitika pamba because imi ndimuri pamba. Ndazwa kutukanidzana ndikaona vanhu apa vachizobva apa vachienda pamba penyu chii chiri kumbonyanyonetsa? Ava sekuru akati haa zvaitika apo ini handinozvifarira. Eh, mukomana auya akabata mhunza amai vake achibva aisa mai vake vakauya vakapinda pai mukitchen mumba vakavhara door. Saka pazouya sekuru neki baba vachitaura ndo vazosvika vakapedza nyaya iyoyo. Saka ini nyaya haisi kundifadza zviri kuitika pano nokuti hazvichaiti. Ndofunga ivo varipo sekuru ava ndo vane zvitori nomumbo wakanyatsodzama because ndo vakanga vari pamba. Sekuru ava? Mwana wavo ava. Uyu mukomana but akadhakwa manje. Asi imimi sezvo mainzwa nenzeve vanhu vachitukanidzana mune mashoko here amakanzwa ekutukanidzana kwaiitika? Haa mashoko ekuti ndingati aiti zvakati Ndanyepa asi ndainzwa kuti kutukana nokuti vanhu havasi kuwirirana. Kana muchiti kutukanidzana muchiiti hamuna shoko ramakanzwa makaziva sei kuti kutukanidzana? Ah, moziva panoitika chinhu chakaipa ka pamwe panotoona kuti apo hapana kumira musha apo tiri kuona nemaziso. Panga pari parefu zvakadii pamaiva nepaiva nevanhu? Ah, padistance because ndiri pamhiri tiri pamhiri. Saka maingonzwa noise? Noise yekutukana. Zvokuti munhu akachema mhere munogona kunzwa sekutukanidzana. Aiwa, hakuchema kunzwika kuti kuchema. Saka mawedzi angatadze kunzwika here? Mawedzi angatadze kunzwika here? Kuti yari kuti zvakati yari kuti zvakati. Ndozvandinotaura kuti mawedzi chaiyo chaiyo kuti ndinoti akati zvakati. Asi chinhu chandingakwanisa kuwa ndechekuti noise yaitika ipapo yairatidza kuti ndeye vanhu vasiri kuwira. Imi makanzwa here? Makanzwa here kana kuti makazoudzwa neakanga aripo? Ndakanzwa noise. Ndozvakaita kuti ndibvunze kuti chazoitika chii pamba apo noise yandanga ndichinzwa. Because noise haisi yekuwirirana kwevanhu. Uyu ndopaakazondirondedzera akati ndonhau yanga iripo. Ndikazosvikira futi kuzobvunza munin'ina wacho. Ko iwe shamwari chii chaitika achindirondedzera kuti ah shuwa zvaitika ndezvekuti mukoma vatadza kuwirirana nani naamai. Ndikatotanga kutomutsiura futi ndichimuonesa kuti no mai ndimai hamufanira kugara muchiita zvamuri kuita izvozvo. So iwe uchiudza mukoma wako kuti asadaro because iwewe uchatozvikanganisira futi mangwana nokuda kwemukoma wako kana usingamutsiuri because ava ndimai. Alright, tazvinzwa vazvinzwa chigara henyu pasi. Sabhuku, ndimi mugere nevana ava bhuku simukai. E, muchiri kuyeuka here mhuri iyi muchiuya naye kuno kudare rangu? Mhuri iyi ichifungidzirwa kunzi amai ava vanenge vane chekuita chekutamba uramu nemwana wavo. Muchiri kuyeuka? Ndikavabvunza amai nemwana pano vakazviramba. Zvino mwana akusvika pakutuka amai, chinyadzi chakadaro. Zvikuda kurova amai. Hamuoni here kuti hunhu huye uye hwakarambiwa nemwana uyo hunogona kunge huriwo huri kuenderera mberi zvekuti pamwe muroora uyo atori kumashure me mechirongwa ichi? Kusaziva changamire kuti zvingava ndizvo here kana kuti kwete but chandingada kutaura ndechekuti mwana wangu nemwana wake ava hazvina kukonza nechiramu here chavakaramba pano ndozvandikuti ndikusaziva kuti ndo chikonzero chacho here asi chandinoziva ndechekuti amai ava nemwana wahawirirani nekuti hakuna chivanhu chokuti mwana angamidzana chibhakani naamai asandambotowirirani zvachose zvekutoti inini hamusiketandi ezvimwe zvasvika pastage yekuya kuzorwisiranana pamba pasabhuku sabhuku iziso ramambo mambo iziso rokumenda ko dai vakakwadzana ini ndiri kuchirwa kwananga ndiri pamba pangu ungadai pari zvino izvi zvichiratidza kuti pamba pavari kurwisirana apa sabhuku pamba paani pangu ini nde vakabva kumba kwavo vakazviitira hondo pamba pasabhuku eh, ndikuzama kureva pamba panogara amai ava nemwana pamba paani pamba parumbidzai pamba paamai pamba paamai ava ndovandoziva Eh, mwana uyu akatogara mumusha waamai. Akagara mumusha maamai vake. Amai, pamauya kuno kudare manga makatarisira kuti mungabatsirwe sei panyaya yemwana wenyu? Pamusoro iyi. Ini pazvakaitika musi wa 18 ndakaenda kumapurisa ndine chinangwa chekuti mwana wangu aite sei agarangiwe nemapurisa kuti azive kuti ndiri amai. Totorwa nevakuru toita sei odzidziswa kuti mavanda amai mwana wako kubereka shuwa ukanganisa kunowanika nevanhu ndo pamashedzwa nachangamire kakuti muchiuya kunoku ndo vakuru pano umwe vakuru anodarika changamire eh? Ngatiti amai mwana wenyu imimi eh, arangiwa nenzira yekuti semunhu aane makore anopfuura pa 18 akura. Achizvionera iye pache zvake abve padhuze nemi asakushungurudzei moti kudii nazvo? Munoti kudii nazvo amai? Ewa ndozvinzwa. Aiwa. Munoti kudii nazvo? Hamuna kutipa mhinduro. Munoti kudii nazvo? Amai, mwana uyu murume wenyu here kana kuti mwana wenyu? Mwana wangu. Ani muchiuya kana ndichikutongai pai? Mwana wangu. Makazviramba kana kuti haasi murume wenyu? Tikati moto haungangobvire moto sei zvinhu zvakutenderera kudai? Ndakati mangwana tichazozvinzwa izvi. Sei mwana wenyu akudheererai zvekusvika pakuda kukurovai? Naiwe mukadzi wacho wamboda kurohwa nemurume wako? Sei murume wako ada kurova amai? Ehe, chinditsanangurira usumuka zvako nditsanangurire ndiwe muroora. Nhasi uri kumberi pamambo. Pamusoro ichangamire. Ava mai ava vanga vasingatodi kuti nyaya iuye kuno. Utatonetsana vanga vachitoti yasvitswa nani kuno. Taura zvako mwanasikana. Pamusoro ichangamire. Ini ndongoti nyaya iyi mama kuti vasvike pakurovana nomwana wavo nyaya iyi ane makore. Eh. Ndeni mama vakatanga kutukana pamwana wavo hapana kana one chine sara ansara asina kupfeka. Zvese zvacho zvawakagarira pamba iwewe. Zvacho zvandakagarira ndeni uyu amwana ane vana vati kure vana ava mangwana vakatuka baba wavo baba vanotora shamhu here vachirova vana. Okay. Ndiro nyaya dzabvira kare. Saka amai ndo anotanga kusutura mwana. Ah, anotuka no hapana kana one chine sara hakuna kana one zvese. Tu inini wacho chai chai. Iwe unongochiteerera. Inini wacho chai ndinge ndinge pamwe tinombotsura inini namama chai atitora atitora tese bazvo ndakapera ndakati siya toita mamuka sei nditi ah maybe ine nyaya inosvika pakuti nyadzisa pakuti isu vanhu vese vanonga Saka vachingoti kuona mama mamuka kwako- sei ava ndidaire. Alright, kuona kwako iwe chii chiri kuitika pakati pemwana naamai? Kuona kwako uri mutorwa zvako, zvinhu zvako zvese uri kuzviwana mumba, Hazvisenini isusu tinokuwirana towirirana nenge tiri right nenguva. hapana pauromboshota. Ai tinenge tinongori bho. Asi nyaya ndiyo ndozongotongesa mambi yangu kuti nhaiwe isusu tinesvika kupi tichigara kudai. Inini ndotozvinoona pamwe pacho ka. Ndakatobva ndakamusiya iye naamai ake ka vasara vachigara vari two. Ndakatoenda kuvabereki vedu ka ndakanogara kupa ndoti nditambe uranda. Izvo so ka wadota saka iwo ndonokwira BP noti nhandau jera akagarira ka. Saka wanga wafunga kumboenda kwa Ah, kwababa. Noti ini zvinenge chindishungurudza mwoyo dzimwe nguva ndakatorara. Ai hope dzitouya ndotosvika nguva yekuti ndotombochema. Noti ini pandakabva kumba kwedu ndichibva kumba kwedu ka. Ndichiuya kuzogara naye ndinge ndichiti ava ndova amai vangu vandiri navo. Nyange ndakasangana nedambudziko ndova vachandibatsira chero ndakahwara ndova vachadi asi zvinoshupa. Hapana patichakwanisa kubatsirana. Nokuti vanyange mamuka sei yangu ava handidaire saka ndinge chiti ndiri kuenda kupi. Mune vana vangani nemurume wenyu? Tine two. Mune two. Amai manzwisa here zvataura nemuromo? Ewa ndazvinzwa. Zvanzi mune sutura mwana. Pamusoro dai. Ini handingoti handitukane Kumugezesa kwamamiita kuye muchipfekedza napukeni. Makaona zvese makuziva zvese. Zvaari kutaura zvekuti ndomusutura ndakamutukana kamwe chete. Pandotukana kana zara chimuso 8 nhanombomutukana zvekumusutura. Iye ndiye akatotanga kunditutukana. Ndakamutukana kamwe chete shuwa changamira ndokunyema. Kamwe chete. Eh, zvikureva kuti pamunombomudzorerawo pamunomusutura pai iye ndokuti amai voda mbovasuturawo. Sei mwana ari kuita chivindi chokuda kusutura amai ivi muchimbomusuturawo? Ndakamutukana kamwe chete zvenichangamira. Kamwe chete. Musi wa 18 wacho andambobvira ndamutukana zvenyadzi. Iye ndiye akatotanga kunditukana kuti chimusoro chihombe. Eh? Ndobva ndati mwana wekuchengeta cho ungatukana chimusoro chihombe. Uri imbwa yemunhu zvikanzi kana nemiwo muri chi muri imbwa yemunhu ndokutukanidza mhiko chete kwatakaita izvo. Saka musoro wenyu muhombe. Akatora wasabhuku uyu wenyu kazi muhombe ndopa. Zvaakutaura zvakatiwanza izvo akandituma mukadzi andidaire. Akarambidza vana vake kuchaicho kudya chikafu. Anoudza vana vake kuti ava vasi gogo. Gogo venyu vari kuchitinjiwa. Saka anozonditi mamukadzi amai pakudii? Aya imwe nyaya iyi. Kana zvakupasi muroora. Imi muri Gara pasi kushungurudza muroora. mwana here kana kuti imimi ndimi muri kushungurudza mwana? Mukushungurudza. Ari kushungurudza umwe ndiani? Imimi nemwana. Iye ndiye ari kundishungurudza. Ko imi pamunenge muchimutuka paye munoti anenge achizvifarira kuti mumutuke semunhu ane mhuri nemukadzi wake. Ndakamutuka kamwe chete handirambe iwe. Ndakamutuka kamwe chete pese patomutsana iye musi wa 18 ndiye akatonditukana ini andambomutukana chinyadzi. Asi munonzwisisa here kuti imimi mukasaremekedza mwana wenyu anogona kupedzisira arasika hunhu nenyaya yekusaremekedza mwana wenyu. Mukamuremekedzawo iye anoramba achingokutorai pachinhanho chaamai. Munozvinzwisisa here izvo? Ko sei muchisvika pakutuka mwana? Munoenda kuchechi here? Munoenda kuchechi here? Sei musingaende kuchechi? Havana chechi yacho yekupinda. Ko kuchina kunoendawo vamwe machembere zera renyu munomboendawo? Kuna china. Eh? Ambwe. Munomboendawo here kune vamwe vakuruwo? Munoenda? Mm. Saka munenge muchidzidzisana kuti vana vanotukiwa? Kana kuti munenge muchitogadzirisa hunhu? Orai nhasi muroora zvaakutaura kuti ndiri kutoda kutoenda kumba kwedu munotiwo kudii nazvo? Mosara nemwana wenyu muri vaviri pamusha. Munozvitambira sei? Anoenda kwababa ake, andai baba ake varipo. Mwana wenyu. Asare naye, asare anenge akutokwira kuenda kwababa ake. Ndambokubvunzai panapa kuti mimi mungasununguke zvakadii mwana uyu akanzi sezvo akura ane 18 years owana kwake kwokuti anogara. Maramba makanyara. Chikonzero nei maramba makanyara? Anebva nekuda kwake ndosaka ndanyarara. Wamunofanira Kwamuti eta anenge akuita sekuti wamudzika nekuda kwake anobva woenda kuna baba vake. Wakamuti ini handichakwanisa kugara newe unenge wamudzinga nokuti ari kwanzi ndakavaka. Ndikaita sei saka Danho renyu ramakaendera kumapurisa maida kuti mwana asungwe here kana kuti mune zvimwe zvamaishuwira kuti zviitike? Ndaida kuti arangiwe zvandaida. Arangiwe murangirwo upi? Zvawambotaura hatichada kuzodzokora. Nhai sabhuku. Vakabva kupi vanhu ava vachiuya pamusha? Uyu mwana wamunin'ina mwana wamukoma wangu kwamachitanyadzoka. Akawana sei musha iwoyo? Ndakamuchekera ndini pokugara mushure mekunge ati baba ndipewo pokugara. Murume wake ari kupi? Murume wake akarambana nemurume, murume wake ari kuHarare kuna ndiko kuna baba Tonde kwacho. Saka apa tiri kuti musingle. Baba musingle yes. Haana murume. Haana murume. Saka chii chiri kuitika pakati pake nemwana wake? Ipapo ndipo pandati changamire papo kusaziva kuti chiri kuitika chii but chiri kundiconfuse. Chiri kundiconfuse ndechekuti magariro avo yavanoita so ndiri kutadza kumanzwisisa. Ndiwe unogara padhuze navo sabhuku. Ndozvandiri kuti ndiri kutadza kumanzwisisa magariro avo. Otherwise ndanga nditofungidzira kuti semi changamire dai manga makwanisa kundibetsera kuti pambuya kuzombosechiwa mbicha. Otherwise pamwe tingaone mhinduro nekuti ndinganyepe ndakada kutaura zvandisingazive pano asi magariro avo ayari kuita yari kundiconfuse because ava havatombowirirana zvachose. Saka ndomira mwana wangu uyu haataure nemuroora one neamai mwana wangu uyu hawirirani nemwana wake mukomana two saka handizivi kuti tiri kuenda kupipa hawirirani nemuroora hawirirani nemwana wake zvakare Alright sabhuku, inini maonero andakuita amai zvichida pamwe mwana wenyu atadza kuuya kuzotarisana nemi uso neuso pano nekuti nyaya iyi yakasvika munzeve dzamambo yasvika munzeve mavo ndakati huyai kuno ndikubetserei ndosaka ndati sabhuku huyai nevanhu vako saka zvichida pamwe mwana ati ndikatarisane namai tichitaura zvatikaitaurirana uko pamwe akurespectai tomboti haana kushora dare arespecta imimi bozi muri mai mwana anotanda botso asi godo raminara pamusoro pemwana wenyu ndorandakuti sabhuku vanditi ndimboya ndimbotsvaga kuti chingave chii chiri kuitika kudunhu rekwenyu uku ini handisanganisipo ini pamukarambana nemurume wenyu handizivi kuti makarambana nachii handido ndikubvunzei futi mubvunze uyu saka mondimirira kumba kwenyu ko sabhuku ndakuya ikoko asi handichabatsira ava chete ndakutobatsira bhuku rako rese kutanga newe sabhuku zvakanaka amai ndakukumbira kuti endai munogarisana zvakanaka nemwana kubva iko zvino hongu nyaya vaendesa kumapurisa mukuda kuti arangwe kunoku ndaida kutoranga mese muri vaviri but handiziva kuti chikukonzeresa kuti musvike pakuita chiramu cherudzi irworworwo handiziva kuti chii imimi munogona kuzonditsanangurirawo ndauya kumba pasina vanhu vaisa kawanda kuti amai idambudziko ripi riripo pakati penyu nemwanakomana wenyu ehe mosununguka kuzondibetsera.